Mukoma solo panenge wakabhebhi kamunyuka makauya so haikako chiri nganzi ndikarooreka andoroora zvangu kana zvizvi anomboita zvemabhebhi andosiya. Unoona manje problem yako tumabhebhi tunozokudya mari pamberi apa. Mukoma solo hamuzivi here kuti mupfuura rudo imi chero ndarara ndakaguta chete bhozvese kudya unenge wapiwa nani wewe unoti unoziva nyaya yemurume anonzi Maiki. Anoita nezvei? Muchina uyu ainyimwa nemukadzi wake akafunga zano zvekupedzera shungu dzake kumombe, saka pakubata mombe zamo ndopaakazoti zvikabva kuti mombe inobuda Mukoma solo ka musadaro imimi. mfanewe siyana nazvo zvevakadzi chavanengoda chete imari. One haugone kukopa zvakanaka kuvanhu. One inini nohwahwa tiri makurozi furenzi togara tuchifara handiti nizvo. Kukopa chigwe ipapa nezvamune muchingosasa so musatombokombeya henyu mukadzi nedoro. Handiti nizvo mutaura zvako hazvikomeyeka malevhu acho akatosiyana nekuri nekuti chero ukasiya doro mufiriji zvetiri manje haumbowanira kuhura nonyama. Mheno ndezvenyu izvo. Handiti nizvo hazvikombeyeka zvinhu izvozvo. Mukoma solo ndakuonerai manje chikati chenyu mune muchinyepera vanhu kuti handihure munofunga kuti mabhebhi anoda munhu anogara mukawani. Chakugara mumwani room kwakanakira kuti unogara uchiona zvinhu zvako zvese. Handiti nizvo zvekushaya zve imimi neka1 room kenyu muchafa muri single. mfana ukapinda mutauni ukaona mukadzi akabereka mwana akashata ziva kuti zibaba racho rine mari. Alright, samune muchicha wakadzi wevanhu mutauni manje mamatanga kuwarira mukati. Usavhare nyaya wangu. Vakadzi vanongoda mari chete zvekutoti chero dai makudo aiva nemari waitoona vakadzi vachiburuka mumuti makusema. Mukoma zviriko here izvozvo? Zvimwe tingataura zvedu asi mufana unofanira kuverenga nokuti maexamu akutosvika. Musandityira zvenyu chatanga kuverenga kana kwasara 2 days. 2 days hadziite yomufana mombe ikorere pamakete. Mukoma ko zvemombe zvapindura papa munoda maexample sterei kandi? Alright, regai ndikupeiwo yangu. Mukoma zvinoita here kudana nemufi wacho asati afa? Zvinoita handiti nizvo. Mukoma musangoda kungotsigira poindi yenyu apa zvakamboitika kupi izvozvo? Zvinoita because bhasikoro haridzidzirwe musi werwendo kugadzirira kwakangonaka ingawa nepfumvudza inotanga muna Juni handiti nizvo.